Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you for supporting 0.5 Creative Studios. Right. Nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje yandauya nayo inyaya iri hot, inyaya iri kupisa. Ayo hanzi hakuna umwe munhu anoshandira Zanu PF kupfuura inini Nava Madungwe. Hanzi inini ndinoita basa rekunamatira nyika. Vakashata baba. Vakashata. Vakazowana mari yerent. Vakapiwa vanhu vakaita madonations. Vamadungwe vane mari yerent ye4 months. Vakwanisa kuita sei kubhadhara rent. But nyaya iyoyo haisiri yatiri kutaura zvamanje. Tiri kutaura nyaya yemusangano. Kuti hanzi ndinoita sei ndinoshandira musangano kupfuura vamwe vanhu vese. Uyezve hanzi hamusisina opposition muno munyika. Hamusisina opposition muZimbabwe. Saka munhu wese awechi singapedze nguva, rega tiite sei tipinde munyaya iyi, tiplay a video. Kune vachazoda kuona the full interview, makasununguka kuenda kunoona pa ZimEye Reality TV ya DJ Sparks. Munozvionera ipapo Madungwe achivhura huge. Madungwe ndamutadzawo zvake. But aivhura hombe. Munoenda ipapo munoona kuti how far is too far. Ndangoplay akapisi kadiki chete. Toita sei topfuurira zvedu mberi nehurukuro yedu tichionesana. Rega tidzwe kuti how far. Tiri akwa ipapo mapirwa amaitwa maakwa emene pane kanga deal kamaita kumashure kunzi chamwata kukupa mota asi wewe uchazonge uchisapota kana musangano kana uchazonge uchita sei kaditi kakamira sei ngopare tingangoti the deal tikatarisa the deal rase week nechivaya nditikasiya nditika vanopo munhu wani kuti autuka kumusangano munhu aone zvaunozviitira sei nangu anamboenda kumarally steric too much nditika although ndini munhu ndakashandira ZANU-PF zvakanyanyisa kuna mari kwamboita every day I pray for the president, I pray for the government, and I submit to the authorities. I submit to the authorities as my boss God says. And so I submit to the authorities. And so ndini munhu kunyanya kutoshandira Zanu zvakanyanyisa kudarika munhu boss kusubmita kwandiri kuita one kuwana madhira izvozvo. Anditi saka vaingopo vanhu vakadaro but havana ma-conditions, terms and conditions vamunoita kuti ukati chakati terms and condition. Anditi kuti ukandida kuti I love you musikana kwamuti I love you chitobva ndikurikisa musoro kuti aiwa zvino zvakadaro vari kungopa. Anditi kungoblesswa is just a blessing. Anditi to blesswa but kana wablesswa wega ukanaone common sense unozongonoti rega ndimbonoridza kugala ukabhozi ndakaitiro chakanaka ende mukatasa hakuna alright ko zvino tine opposition party muZimbabwe iripo ipi yacho hatiti cho leader wacho akatizeri kuchine party ko zvino right. Muruwanzwa waMadungwe vari kutaura kuti hanzi ini ndonamatira nyika, I submit to the government. Vari kushanda vaMadungwe hanzi vazoisa mubvunzo zvikanzi tichiri neopposition here munomu munyika, zvikanzi iripo triple C, zvikanzi handitya uyo wacho akatiza here. Ndo mashoko avaMadungwe, ndo nyaya yatiri kufamba nayo tichinzwa kuti vaMadungwe Madungwe ada kuisirwa munamato. And it's not leader. Saka hamuna opposition, saka munhu wese angova weZANU-PF. ZANU-PF ndekarira vanhu yakadi saka whether electoral not munhu wese Ndewe Zanu ruling party zvanditika saka neso tingarambe ringopinda ndo varipo takanzi tisubmit saka hazvina condition uzonzera zoti mozoya kurally kurally ndinobvunza kuenda kandichida andirambidzwe. It's a national thing, ndinoenda kurally kandichida but hazvina ma conditions. Saka esimimi muri weZanu. And this way I submit to the government. It's facts. But the government is not zvintu zvakasiyana. Yeah, government not the current report yatinoti submit and but the party iri kutonga government yacho ndeZANU-PF. Saka kuti as long as you submit to the government uri weZANU because ZANU ndo the government yacho. Because hamuna the opposite not the right. Nanzo mushaka kuti zvone mimi ndimi muri kunyanyo
shanda stereki kuZANU-PF dere kwa Munhu Wese. Aiwa ndikushandisa munoshanda sei pamungonamatira saka ine angonamatira ZANU-PF zvinova ndatoshanda stereki. Aiwa hazvinzi washanda futi hazvinodiwa. I'm the office of the Heavy Army Commander nditika I go extra mile nditika not ngonamata chete ma spiritual battles even tinobata zvakawandisa nditika to protect the government. Heavy Army ndio inoprotect nditika like makuzi like everything chichirudiwa naMwari saka tine basa rakawandisa imwe inenge office of the Heavy Army nditika we pray for the leader even his health nditika hazvitwi nemunhu wese izvozvo because you can pray iwe nditika but it's not up to God kuti vari kudai but as the Heavy Army Commander I sit with God to try zvino like recently ndakati aiwa zvimutumwe mene nyika kuti varambe vakagwinya zvanditika tinozonda extra mile sitting with God no toda kuti mutumwe mene nyika yedu yes ages vakuti kure nditika ndatoramba vakagwinya vape simba to yatsopedza second term tione second republic saka ndasiyana nepastor rungonamata ari pasi pemuti achingoti tinoti mutumwa mune nyika mungara makore akawanda zvatosiyana munoyatsogara maoffices we sit at the throne with God nditika we appeal patechiti I knows about our leaders about our government sezvinonzi in the Bible nditika panonzi nemuprofita aiwa Mwari zvamuda kupa nyika yangu izvi Israel is too much for them nditika madimarijusa that's my level nditika kuti I can sit with the Almighty ndikati no Mwari apa dai I can appeal kuti zvisvikewo pandiri iniwo even the government nditika ndinewo pandinosvika nditika saka especially takapiwa makwaye nezvi saka how can we not tinotoapilira kuti Mwari vapiwe makore akawanda zvibozi vari kutounzawo zvinhu kubasa raMwari they know kuti kune vanhu vari kuita basa raMwari Prophet Madungwe saka we appeal more than a simple pastor ari mustreet aiwa hainangu ndasarenda zvamadungwe ini ndasarenda zvangu ameno tingamise kumaprofita enhema here tingamise kumakomedian here tingamise kuno vanorwara nenjere here handizoziva hangu watingamuise but aisarenda mangozvinzwirawo Madungwe achitaura ndo maonero avo ndo mafungiro avo hatisi pakushorana hatisi pakusekana hatisi pakuita sei but zvaMadungwe inini ndati ndasarenda hakuna munhu akadaro hanzi tinogara pasi naMwari tichikurukura ndiye mukoma waPassion Java mukoma nemunin'ina wakomana ndovega vanhu 2 vakaona Mwari vakararama vachiri kurarama wakomana ivava ava Passion Java vakachinja zita hanzi akunzi Gweja Prophet Gafa Prophet rakaramba kutambirika pakashata but anyways ndo nyaya yacho ndo mamiriro akaita zvinhu ndo zvangandangoya ndokuratidzei kuti aiwa vaMadungwe vavhura hombe vataura kuti ndini ndinoshandira ZANU-PF kupfuura vamwe vanhu vese uyezve muZimbabwe hamusisina opposition party munhu wese we ruling party murungozvinzwawo mazvinzwirawo mega achita se vachitaura thank you very much for supporting thank you very much for watching kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate nhamba dzangu ndidzo dziri pascreen idzo kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number idzodzo handite kana une macollaboration kana anything chauri kuda kuti tiite ndibate futi you know I'm always open for business totaura nyaya dzacho handitika so as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes it's bye for now.